baba ndozvamatozofunga baba, asi zvinhu zvatakawirirana baba, makutopinda mapurisa nemapurisa mudzirire hembe. Kuna ku-men's conference todawo ku Ukomikipasta ungati uvalelo yawe kusona kakulu umuvale ihembe regai muzvinzwire nhau yacho mega. Saka baba ndozvamatozofunga baba, asi zvinhu zvatakawirirana baba, makutopinda mapurisa nemapurisa mudzirire hembe. Musadaro baba, ndofonerwa nemapurisa mudhara ndiri paRG Mugabe mudhara ndichida kubuda munyika mudhara, ndotonzwa kuti makatora hembe, ndakuita kunge ndakaita hembe dzekuba. Musadaro baba. Anyway, Mwari akangonaka, ndizvezvi ndabuda ndakakudza ndiri kuenda kuEngland, hapana chandakanyeba, ndakuita kunge munhu akakunyeperai, but anyway iri ball zvese zvamamuchironga zvacho hameno zvinobudirira here baba, but anyway apa ndakuEngland, ndaida kutumirai mari yenyu, but apa ndakungofunga katuu manje ndokutumirai here kana kuti nezvamaita izvo tongoonana pandodzoka. Saka iri ball, toonana pandodzoka pacho.